Hello guys and welcome to Zinzas TV. Thank you so much guys for subscribing to our channel. We are growing. Let's hit 1000 subscribers before February ends. Thank you so much guys. We are growing, and if you're new to this channel, please subscribe to the channel and share with family and friends so that we may grow together. This is the best TV channel giving you updates concerning celebrities, musicians, socialites, businessmen, sports person, comedians, etc. This is the place to be, Zimzans TV. So today we've brought another topic again. Pane nyaya kunetsa streets guys. Yemkwana nzi Enzo Aishau. I think you all know Enzo Aishau. Akaimba masongs akasana kanjiva. Akaimba vana mama, vana ahoy, vana Muranda Kadzi and stuff. Masongs akawanda akaimba Enzo Aishau. And they are a household name in this in terms of fraternity. He's well known for producing hits after hits, and he's a musician who was signed by Chillspot Records. He once worked with Passion Java Records. He once worked with several music producers and musicians in Zimbabwe, and yeah, he's doing well musically. So kuna anonzi Maz, the producer. Maz ndiye akarekoda masongs akawanda na Enzo Aishau, and ana Aushaye Matsimba the Maz akaproducer masongs wayo. And a lot of songs are ends on the Maza Kamakatsia, but now Zuda Segunge Arkunetana about a song where Yakaimba ends on Nunzi, a Biblakurorwa. So once in Yakatanga so Wakatara Senya, Vastutara, Senya, Vaga, Sewa Komana, as Mas in Jaka Senya, Mudadon, Dagato, I told her say idea. So ends on Hava tried, I never said to Vanukatra a song. Song get a song. Ndofunga pakuzobva credits manje hana zobva credits ichi mukomana angauya neconcept yesong yese saka vari kunetsana ende ya vachinjana mashoko pamawhatsapp avo, so ndichakusiyai muchiteerera maaudios ayo. So if you are new to this channel, please subscribe below and turn on the bell kuti but nokanda something new, I will ask you, you'll be the first to get it. Zimzans TV loves you. Hello. Hapana, hii song yangu ile boys. Ma song ye akawa na idea ndio. Aka ni idea kudi. Yeti bebera koraro. Anditi bebera angara select ndakatokudza iti watu. Makandi jamba makatoisana level. Obonyera kudi. Obonyera kudi. Aisi danger ngoma. Ndozo makandita pa ahoye ya. Obonyera kudi. Dakunzwa malimi twakanyore. Dakunzwa malimi twakanyore. Ndati akawa ne the whole concept de manga msina kuya pano pangandiri mamsingaizieso. Kuchi chinonzi concept. Alright, akawa ne the whole idea yacho. Akawa chichi chinonzi idea. Kutaura nyaya idea ere kuti zvoni kutaura nyaya kuti semuza munhu. Mira ndikubvunza. That the same thing is makandita pa ahoye. Do the same thing. Musanditi mfana nditori nemwana. Ingoramba mtingoti mazi. Mukoma mazi. Aiwa musanditi mukoma mazi, ingoti mazi zvingopera zvakadaro. Both inzwa. Mfana umazi. Mfana umazi. Dakukuonesa so. It's too late ndikudze kuti ndoda kukubatsira, ndoda kutongokuonesa. Dauti urambe wakadaro zvakuita zvizvo.